terera ndoda kuti mundu ndiano inzwa ngoma tete tega ndigoni ndiano inzwa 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 ai kadanzi manje ndokaikai right haya munonozvinzwira mega vazukuru ka ini ndinongoda ungoti chichipisa ka ndobva ndangochitora ndo ndauya nacho kwamuri handiti right ndabva ndatoona ndakagarawo matinoswera umu handiti ndikabva ndasanganawo anonzi Mukudze Junior right Mukudze Junior ka mwana wa Japraiser handiti military touch handiti ndavhunduka zvikuru ndichiona ka kudaiwo 45 minutes 35 minutes mba natopa 10,000 views 10k views kana iyo nasha yacho kuna TV ka vari kutozona kuti mupana ari kuremo ndakwati ngouya ndikuudze zviri kuitika masenderaini kuti aiwa Japraiser areleasa mwana wake anditi ati aiwa iwe mupana chirowa basa sebasa iye abva ambogara kumashure anditi so Japraiser areleasa Mukudze Junior anditi Japraiser Junior vakandawo kuchirekodi cheNash TV anditi ndokwatinonomuona ikoko izvezvi hazvindorine less than 1 hour zvandiri kutaura zototi ukatomhanya unogona unosvika uchave mu1 hour plus anditi so ndochandango ndikuvigirei vazukuru vangu chiri kupisa ichi anditi hanzi ndoda kuti vandione mamanzwa mashoko hanzi nekuti ini ndiri ndega ndigone samupana ari kushandisa advantage yani yekuti mwana wa Japraiser ndakuudzai chokwadi hapana chinhu chakaoma sekuti utange kuita zvinhu kana usina zita rimwe rauinaro kumberi zita rakakosha toda kutaurana chokwadi kurira especially mumangoma ndosaka muchiona kuti vesana Amara zvina kuvanetsa because akangonzi mwana waAndy Brown so apa wandauya nemwana waJapraiser anditi mwana waMukudze anotonziwo Mukudze Junior anditi tongoti Japraiser Junior hazvo Mukudze Junior izvozvo ndezvenyu murumba wenyu isi totomuti Japraiser Junior handiti ndiadi akanda kangoma akari kupisa endai munozvionera vazukuru mozoti handikutaurire zvichiri kupisa handiti saka sasekuru venyu ndangoti harika ndimhanye nacho chichiri kupisa kuitira kuti vazukuru vangu musanyanyodi saririra pazvinhu izvi hayo ndobva ndapfuurira hangu mberi nekudi nekuendera mberi nemangoma so kana wanga usati wasubscribe pachannel inokuvigira zvinhu zvichiri fresh ibva wasubscribe panapa also don't forget kuisa notification bell nekuti titaurirane mumacomments kuti what do you think about chinamba chakandwa kuNash TV handiti paColor Vibes handiti chinonzi icho rova ingoma handiti rova ingoma dedi handiti what do you think nechinamba chandakufilisa iwe ichi mbichana handiti chaitwa nemwana waJapraiser handiti toda kungoti makorokoto kuna Mukudze Junior ari kutangawo basa rake zvakanaka zvimavhiewswo zvichikura handiti what do you think nechinamba ichi vazukuru vasekuru Saint aiwa ndiri kutongonakirwa zvangonde tiri kutongonakirwa zukuru saka nemuendai munoteerera mupana let's go and support young talent handiti hanzi hamusati mandiona tanga tisati akuona zveshuwa hatisati aiwa tanga tisati tanga tisati kwadi muzaro wako anorova hawega ukete mufana much love